gore rega rega mombe dzawo dzinopinda munda mangu kakawanda dzichinodya tichingoregererana sevanhu vagarisani, vanhu veukama, vanhu vehama nehama. Taura ichinoenda kwairi kuenda ndo kwakabva nenyaya yavo yose yavazotaura munhu. Nyaya yemombe iyi, hongu mombe dzangu dzakadya, asi kwete ka8 kari kutaurwa. Hashak TV, nyaya sezvadziri. Uya pamberi pamakope tionesane maringe nokudyisa kwawakaita munda mangu. Ndinoda kutange ndabvunza amai simudaikorwerudyi ndetaura pamberi pamambo makope zvandiri kutaura ndezvechokwadi isingareve nhema. Mwari ngaandibatsire ikainoko James simudaikorwerudyi ndetaura pamberi pamambo makope taura chokwadi kuti handireve nhema. Handireve nhema. Mwari ngaandibatsire. Amai muri kutaura here kuti zvataurwa kuti makadyirwa nemombe mumunda menyu ichokwadi here? Ichokwadi. Munobvuma here nyaya iyi iri kutaurwa naFrancisca kuti wakamudyira mombe dzake mumunda nokuti hatidi kuparadza nguva, kana iri hungu motaura kuti hungu. Munobvuma kaizvozvo? Taurai amai. Nyaya ikuitika ndekudai so, inini munda wangu uri padhuze nepamunda pavo, asi gore rega rega mombe dzawo dzinopinda munda mangu kakawanda dzichinodya tichingoregererana sevanhu vagarisani, vanhu veukama, vanhu vehama nehama. Kana takagarisana ndogama wacho ndaingovaregerera saizvozvo kwemakore, asi ndainosvika vakomana vangu vanondisenzera wainosvika kwenyini mombe dzenyu, asi vanga vasingatori action. Vakatozosvika pakuzoti pane pavakamukomana kwavakanga vatora kadiki vakatizvo kana muchida murovei kamwana kari under age. Tikati isusu hatikwanisi kuti tirove mwana ari under age kana kumhangarira mwana ari under age. Tsvagai mukomana akakura kwete mudiki, uyanya kuita mudiki, nokuti mwana mudiki anonotamba isiya mombe chingopinda mumunda. Izvo ndezvemakore akadarika izvo. Asi rwendo runo mombe dzawo dzakapinda mumunda ka8, asi vakomana vangasiri kumira vaingoenda kunotaura. Hapana sori, hapana kuya hapana. Kana mumwe chete, kana mai wacho, kana iwo wacho, kana mumwe wekumba kwavo uzoona kuti mombe dzadya pakadii, havauye kana kutoregererwa, havauye maona. So ini ndakazoti musi ndabva kubasa notosinza kwarari, so ndakavabasa ndichibva ndadzika pabhasitopu ndandine luggage yandandinayo, ndobva ndafonera vakomana vanga vachifurira kuchibage mumunda. Wachibva waita sei? Wachibva ndavafonera ndine luggage yandinayo pano parodi, chiuyai munditambire. Vakomana vakabva waita sei? Wachibva wauya kuzonditambira. Pakunotakura zvinhu zviya mumo, ana ndiye akatanga kumhanya kuenda kumba. Akanosvika chibage chiya chavo vachifurira mombe dziri kutodya dzavo. Mukomana mumwe paakatevera indakasara nezvinokuroti ndokusvika ndokuuya akanga aona mombe dzichidya, angibva adzinga mombe dziya bva dzisubside, achibva amira kuti mombe dziyasaramba dzichidya chibage chiya changa chafurirwa chiya. So umwe wacho akazotera nelagage kumba, achibva anosvika kuya ndokunoona mumwe atogarira mombe, ndokubva adzoka ati mama mombe dziyedzi dzataigara chingofona kuti mombe kunoku dzamumunda zvekare dzadziri munda dzacho chibage chatachifurura. Saka munotozvionera mega endei tobva tatoenda kumba kuya tabatsira nemukomana yakutakura. Tanosvika kuya shuwa mombe ndakadziona dzirimo munda kudaro, chibva ndangoti ini regai nditese
ngatiendera akatora mukomana umwe wachabva kuma achisara chitarisa mombe dziyese chibva ndaenda neumwe wacho tobva tasvika kuyoko ndakashogara pasi noti papana namai wanamai waripo wakaroorwa nababa wawa itu mai guru namai nini saka pane vamwe mai wechi3 wakazouya wachirwara arugara ipapo zvekani ndimai wavo zvekani arugara ipapo wari wangani wari vatatu ndakasvikongondogarawo pana namai ipapo ndokumhoresana mamwe wacho achibata no makumbo ndo anongotirwadza kuti ndingati hamunoita zvakanaka kana tokura kudai ndozvirwere zvatinowanzobatwa nazvo zvemakumbo tikutotaura paya chichi asi time yatati chinosvika pamba pavo takaona motikari yewaiti ichinosvikawo pamba ipapo chibva yadzika murume akaita mujaindisi wachibva apinda mumba mavo ini chibva ndasvikawo bva nemukomana webasa bhagarawo pasaiti chibva ndagarawo pasi nanamai vaya takukurukurirana paya tikati aindauya pano anamai asi nyaya yandauya nayo ndekuti mombe dzachitodya kuti chibage chiyechi kakawanda ndaneta nekuya kanaka saka ndonyaya yandavinga pano sikanziwo mombe shuwa kana dzapinda shuwa asi munhu anga ine mombe ndiye James ndiye anga ine mombe saka atotendera kuseri kwebhanji ndokwaari izvozvi ndikati alright ndiganimhomira momusi anobudikira vachibva vati asi parapo pasvika shoko renhamo ndikati munhu ashaika ndiani zvikanzi shoko renhamo riri kuti pane muzukuru wepano ndikati mwana wani achibva taura zita rehansvanzi yavo mudiki hansvanzi yavo mudiki handizivi zita rake zvikanzi mwana wedu mudiki uyo mwana wake dangwe rake hamumuzive nokuti aigara kwamuna baba wake baba wake ndokumasvingo saka zvaanogara kwababa wake kumasvingo mwana yaenda kuchikoro saka ndiyaita nawo muruku inyika lesi someone iri kutichira tikuda kunzwa nhoroondo mubvunzo wangu ndewokuti unofungidzira kuti matsaga akadyiwa nemombe matena nguva yareba angakwane angaite mangani anogona kukwana kani ndodzapinda ka8 ndodzapinda usiku wakomana wakarara otozonza pakati peusiku kuti mombe dzatova mumunda mudari shamwari une matanga here kumba kwenyu ekuzarira mombe maitombowana here hanya yekuchengetedza nokuti mombe kana dzakumafuro dzinofanira kuzoenda muda mumatanga amai vari kutaura kuti dzinobuda dzichiningirika ndizvozvo here pamusoro wechangamiro ndinoda kutaurawo zvimwe zvataurwa pano zvingangove zviri zvechokwadi asi zvimwe zvizhinji hazvisirizvo mombe dziri kutaurwa idzi ndatoshamisika ndichitodenzwawo futi padare rino handichimanzwa kuti nyaya yavo vari kutaura ichinoenda kwairi kuenda ndokwakabva nenyaya yavo yose yavazotaura munhu nyaya yemombe iyi hongu mombe dzangu dzakadya asi kwete ka8 kari kutaurwa nokuti makore avari kutaura kuti mombe dzangu dzaidya dzavo ndaitozibvisa mumunda mangu mambo pakati peusiku makore vachine mombe dzakawanda isu ndine 2 ndichizibvisa munda mangu asi chazoitika gore rino kana mukada kunoona kana kuti nditi munhu wamambo ngaenda anoona munda wavari kutaura kuti wakapindwa nemombe dzangu ka8 nechibage chavakawana gore rinori nemashanga ari munda mavo mambo wakachengetedzwa netsoko kumunda kwavo vashandi vavanoudza pamba pavo mwana wavo chaiwo havamutrust ivo munhu anogara asipo inini ndini ndaifudza mombe kana tichitaura nyaya yegore rino inini ndini ndaifudza mombe dzangu dzakapoya usiku mombe dzangu mambo dzakapoya usiku dzapoya usiku wandoda kupfuura pano nhasi ini ndaipisa focha mombe dzangu dzapoya kudaro mombe dzangu ndine mombe dzemabhrama dzinomhanya saka pane 1 inoita senge inotora dzimwe yakabva yanopinda mumunda medu ndichibva ndanodzitevera dzibva dzakona kudai ndadzitevera dzibva dzazoti muramba mhuri dzakaenda kumusha kwavo pane musha pamberi kufamba kwadzo handiko kwatiri kutarisira tinoda kutarisira kuti mombe dzakadya mumunda ememomo wako ndozvatiri kuda ndio nawo ndinoda kutaura incident yandiri kuziva yekutanga ndeyekuti mombe dzangu dzapoya usiku mombe dzangu
dzakapinda kumunda kwavo hadzina kuzosvika nokuti pamusha pavo vashandi variko nembwa vanga vatomuka dzichibva dzanopinda munda weumwe isu tichitodzitevera nemushandi wavo vashandi wavo vaviri tikatodzitevera tikatodziburitsa teterera mwanangu nauyi apa kana vaenda kunovhuma kuti muri vavakidzanenezi handiti chiripo apa chekuti uyu ari kudawo compensation yekukanganisirwa mumunda make makapinda mombe dzako muataura achiti aimboregererana muchiregererana kuti pamuchasvika pakubata munhu azvitaura saka painini chandirege nchitarisa ndechekuti kana mese muine munda mese muchigara munzvimbo imwe chete amungatambe neminda kuti taenda kuenda uko nokuti mombe ndio dzakutisumudza zvinoripwa then motanga kuchengetedza mombe dzenyu zvakanaka ndiwo patiri kutangisana pasi kuda kutaura kwakati dzakazobuda nepapa kana zvakazodai nepapa saka pachatiri kuda ndechekuti kutanga ndechekuti endai munochengetedza zvipfuwo zvenyu handiri mapona machengetedza zvipfuwo zvenyu kudzivirira kunetsana munharaunda then kune imimi amai pakudya kwemombe manga muri kutarisirei tazvinzwa manga muri kutasirei ndongotarisira muripo amunotema kuno asi handiteme muripo akari pagiraundi achiona zvaitika muri kupanzwisisa handiteme muripo zvazvinoita manje murawo watinoshandisa kunzira dzese asi iwoyo kuno kwandiri handiushandise ndinenge ndakutevera kugaranisana kwamakaita nokuti ndikakuti enda kuministry of agritex unotanga kutora maassessment yokuti dzakadya zvipi nezvipi nezvipi hazvigone nokuti zvinodhura saka pangatitaure nezviripo zvinoita kuti mugarisane zvakanaka saka pandiri kubvunza ndiri kuti iwe wabvuma kuti mombe dzako dzakakanganisirwa mumwe wako iwe ukabvumawo kuti aiwa chokwadi mumunda mangu makakanganiswa saka ini chandikuda kuti tisangane pakati kuti nawini iwe nepera mune zvakanaka ndo chandiri kuda pamusoro shangani chimwe chichemo chandinenge kuti musi wachiroyo indakaerekana pamusoro kana ndisina kunzwa zvakunzwa namambo kana isisi zvokwe hatishandi nyaya iwepo ndimakachii ndaida kutaura zvakazoitika ko ndada kuda kurohwa nayo after zvekurohwa zvapere okay zvekurohwa ndibva ndakutaurirai futi pane GBV gross domestic violence mune ukama muri vaviri makadai kuenda kunorova an independent citizen is an offense muZimbabwe unokwanisa kutonopika kunorova munhu ari kudzifambira kuti akazvigarirawo kunyange ukanyeredzo nesimba rakaita sei ukada kunoriofrodera pane munhu kunomurova chibhagera unosungwa saka kana uriwe winenge uine hasha oda kuti unorovawo mbuya pamusoro yechangamiro munosungwa saka iyo haisi nyaya yatingaende kunoti ndizvo zviripo asi ini ndiri kutaura kuti mese ndaona muine mhiri mese muri innocent citizens tiri kuda productivity titaurirane kuti oraiti mombe dzapadza tochikubva nhasi tochengeta sei kuti mombe dzirege kudya kumunda then toona kuti oke padyiwa pacho mwoyo wangu ndingakompensate zvakati
Ani maonera angu nemaringira ndandakaita mombe dzakadya tani. Dzakadya tani. Nokuti dzakapinda ka8 mombe. Mombe dzakapinda ka8. Ende zvekupinda usiku hadzina kupinda kamwe chete. Dzakapinda kakawanda usiku. Wakomana unifonera pakati peusiku. Right, dzapinda kakawanda usiku. Vamakaenda kune zita mati kune veAgritex. Kune vakomana vangu varipo. Vakomana vanoshanda vakamirira bandiko ripo. Vanondishandira ini. Ndakanotaura chairman. Alright. Chairman report rake rakanyora ripi? Ndinaro pana. Ndipei kuno. Polisa. Tiona kuti rine midhindo here verengai. Ndio umbo wamwenawo wamakaenda kunomangana. Chairman wakati kakaiti kakawandisa asi ndekari kamwe chete kana tikawiti taigadzisari pasi todi tokoenzanisai. Zvino kana kari kaiti zvoratidza kuti mumwe wenyu asikuita hanya nemombe. Right. Wakamboshedzerana pamusoro wemambo. Kubva musi wavari kutaura uyu inini kana ndichitaura ndataura navo kaviri. Pane musi wavakatanga kuuya handimuna nguva inoyi mombe dzevavakidzani vangu vaviri kumberi dzinopaza havana vashandi saka dzainouya dzichigara padanga pangu. Saka mumwe musi vauya zvakare ini ndandine mombe 1 yanga yapaza neimwe yangu yemuvakidzani dzakamhanya dzichienda nechikwavo. Saka mheno ivo vakazonouya nemombe dzedzi vachizonouya nadzo vakauya vaine hasha dzimwe dzokuti vakasvika padanga vakatanga kundipopotera. Wadati vauya vakaita sei? Iwewe waida kuti vauya vakaita sei? Aiwa hongu ndikutaura zvava institution vakauya vakaita. Ndikabva ndanyarara shuwa ndikati shuwa ndikabva ndanyarara. Ivo ndofunga vakakunza vaya vabva vaenda. Ndazosara pepe ndakabva ndazoona kuti mombe yaipopoterwa isiriyo yangu. Itori mombe yemuvakidzani wangu. Ndakuda kupinza yemombe yaichada kupinda mudanga. Ndibva ndati zvapera. Saka musi wakazouya wakuzotaura nyaya yekuti Mariro wauri kuti ndachirwa mupukutu wechibage ndowanga uri musi wechitu. Pagore rino inini ndichinzwa nekuona nemaso angu ndomusi wechitu. Ndibva ndazofunga kuti nokuti zvazoitika zvamusingade kunzwa pano mambo kana muchida kuzoti dare rino rinzwewo inini zvamuriona kudai mambo ndakashoropodzwa nekutoudzwa nestatus naamai ava zvandisina kunzwisisa musi wandatambira rufu zvokutoti dai kuri kutoti nini ndakatadza kuzvibata mambo ndofunga ishura ranga richitanga mberi nokuti vakatouyawo vanhu takatoungana tiri parufu tiri panhamo asi vakasvika vakaita zvimwe zvandisingazwisise kuti asi vakandiudzwa kurwara vakandiudza kuti nini ndingadye papi wewe neezi yaunayo ndinodya papi apa ivo pane kuti ini ndivaroveka ivo vakatobata simbi pamusha pedu ivo vakatobata simbi. Saka inini ndakatozofunga ndikati nauyu payasvika vachaenda kwachairman asi handina chairman wandakaona kumba handina munhu wandakaona kumba akauya kuzondisuma kana kuzondiuza. Takukuroma mambo chirikutaurwa pano chirikutaurwa pamusoro pakaenda kuchina chairman akagamuchira shopei kamwe chete asi amai ava vachitaura kuti mombe dzavo dzakapinda mukati memunda wavo kanekwana 8 times. Hino vaona kuti inini nyaya yayi ndichaigona ndinofanira kuti nyaya yayi iende pamberi kuna mambo kunopupura izvozvo. Saka zvakwamuri mambo Makope kuti muenzanise kuti vangapiwe zvakadii muripo wavo zvakakukumbira. Nyagoni waubuda akafanira chifumusha kufona chifumusha kufona manga taurawo yoni kusoro ishanga ndati zvakuti sarendese nyaya naye maziviro angu ndeyekuti panoitika chinhu chekudyikitana minda paya panoita mashoko anotaurirana
zvesitenda sine chiyani kondozvinhu zvatirikutaura zvakanaka. Tine mubvunzo mumwe chete kuna Mukomawo. Mukomawo, mombe dzenyu dzakapinda here mumunda mambo ya? Musi wavari kutaura iwoyo hongu dzakapinda kaviri. Hongu kaviri tinoti pachishona yatsika dope yano zvikuzoramba kana kuti manhamba ekuti dzakapinda kangani kana dzakapinda dzakatodya changamirwa mhosva inokungatenda mhosva inoturikwa mambo inini handina kuramba mhosva. Chandaramba mhosva yekunzi mombe dzangu dzingave dzakadya tani. Ndati mambo inini ndinoda kutaura chokwadi pamberi pamambo. Chiteerera rega ndibva ndacho. Saka iwewe mombe dzimwe dzacho dzakadya mumunda imomo. Mati unodziziva here dzimwe mombe dzakadya mumunda imomo? Ndedziva pamaraini pamaraini pako iwe wazivikanwa iwe dzako chitaura dzimwe dzacho dzanga dziri dzekwa manext door yangu dzekwa Nasi nedzekwa vamwe vacho vari mhiri saka dzaipazama nedzekwa Mpofu dzezona kuti apa wati iwe wanangwa uri wega hongu dzakaonekwa iwe hongu mama ukaenda kunopaza zitoro nevamwe vapaza vaenda vatoenda iwe wosvikoonekwa uine chibhoksi chemabhisiketi masidi wosvikoubata iwewe unotaura kuti usanendesa kujeri nokuti pane vamwe vatotiza vaenda kwete mambo handiti muri kuona sezvandataura panapa vakauya kumba mambo vachindiziva kuti nini handina chandinacho asi ndatoshamisika futi nhasi vari kunditi nini ndini muridzi wemunhu vakataura mashoko yayoteereraka iwewe chakuunza muno kuti ndiwe muridzi kana kuti hausi muridzi asi chakuunza muno kuti ugare ipapo irresponsibility yawinayo mucommunity andidika kuti ndedzako kuti hadzisi dzako asi you are responsible. Saka muri mafamazi mese nani muri mafamazi munosvika kupi kana mimi munyika yevarungu vakaenda imi mosara muchiswera muchitanga kukweshana mombe dzichirana mumunda iwewe ndokuchengetedza mombe dzako dzirege kupinda mumunda unotaurira nevamwe vacho vane mombe dzakapinda mumunda kuti mambo vati mumwe nomwe ngaachengetedze mombe dzake. Handii mapanzo imimi patsamba iyi sabhuku akati chii sabhuku ari kutendera kuti hongu amai avo vakauya vachitaura kuti uyu akadyisa mombe zvino kana kwana 8 ndatadza kuti ndingagone kuti ndivabatsire sei saka ndaitumira kwamuri mambo wangu kuti muibatsire. Saka iwe uri kuona tsamba iyi iri kuti kana kwana kangani kwete iwewo chiteerera uchinzwa kumasales kumajails kune vamwe vari kupika mhusi dzavasina kubara. Comfort yourself kuti you are a victim of time. Unonzwa mwanangu, iwewe pachako ndakupa muono Jesu akatoroverwa mhosva yasina kupara ko iwewe ndiwani? Saka accept the take off. Saka apa ichokwadi tsamba yabva kuziso rangu iri kutsinhira kuna village kudonje ndokwayabva tsamba iyi yakatosainirwawo nasekretary. Kune komiti irimo inobetsera kuti vanhu vagare zvakanaka mumaprazoni. Saka nhau iripo imimi manga mati muri kuda tani manga makarima mahectares yakaita sei? Ndandarima 2 hectares. 2 hectares pamakore panguva dzese munombobudisa matani mangani per hectare? Kana kusina problem yezuva nobudisa 6 tons 6 to 7 tons. Kozvino gore rino zvakanga usina yezuva mai zvakatidzikirira. Saka munoti chii? Saka imimi 20 bags mati 1 ton ndiyo 20 bags. Saka dzaizobudawo sei zuva rarovawo?
chibage chachirimo noti makore ese ndosori mazvidutsa 7 tons kana kusina problem yesu kana kusina problem yesu saka nokudya kwadzakanga dzakaita imimi pamurawo tinoti kana vakaenda kunoona damage on the ground ndiya hapana akauya kunze kwepana kutaura kwachairman chete ani akataura vachairman saka chairman anokwanisa kutaura here kuti pamurawo kuti damage ndeiyi yechibago chakaparadzwa ndeichi avangadaro saka imimi kuti muti maona 20 bags mazuwana sei ndikungo estimate chete kungo estimation kufungira estimation saka kana pane kufungira uyu ndichimurangawo shamu nokuti angari kuti pane mombe dzevamwe dzakapinda mumunda imomo pane benefit of doubt nanaumbodziona idzodzi wamamana vanogara pafanga vana kuona dzevamwe vakaona dzake chete dzevamwe dzavari kutaura idzairi zvakanaka saka iwewe uripo nokupuruvha kuti wakaona dzipi samira handisi kuti undipindure iyi ndiri kutotonga izvozvo asi homework kana zvakurwadza iwewe enda unobatawo vamwe vacho vane mombe dzaunoziva dzakapinda mumunda kana wavaunzawo kuno toyatovachaja imwe hafu yodzoka kumabhegisi yako iwewe asi pari zvino abatwa ndiwe zvino iwewe zvawabatwa apa ndakukubisirawo 5 bags wakuvapa va 15 bags wazvinzo mwanangu nokuti apa tsamba yabva kune munhu ataura kuti 8 times iwewe uri kutaura 2 times saka hatisipo pakuti tipedze nguva naizvo ndokuti mangwana uchengete mombe dzako imimi pamusana pekuti hamuna kuendawo kunotorawo mawitness vakaenda kunoevaluata kuona kuti masaki 20 here apa saka ndabisa 5 saka muri kusangana pa15 uyu arwadziwawo newe warwadziwawo saka ndizvozvo mambo ndachikumbira kuonesa itatopedza nenyaya ndinyorerewo itatopedza lazimenya nditowaizva tatinyora panga vachitaura mambo isi tanga tichinyora tichipedzisa iwanzirwa tichitei vanga vachiata zvine nyaya nyorerewo judgment yangu yapera nyaya chisimukai imimi amai munozogamuchira judgment yamunopiwa ikoko chikuda zvenyu nyaya yapera